Pastor Shem Hungwe, welcome to the program Spiritual Highway. Wow, thank you. Pane nyaya dzakawanda dziri kutaurwa nemapasta muno muZimbabwe vachiclaima kuti takaenda kunoona TB Joshua. Imimi ichokwadi here kuti makasangana na TB Joshua ku Lagos, Nigeria? Wangu ndakasvikako ndikavaona. I have been there 4 times, but it doesn't necessarily mean ukaenda ku Synagogue Church of All Nation unondoona munhu waMwari. Like what he says every time when he's preaching, he always says as the Spirit leads. So it doesn't mean ukaenda kunondovaona. But on my case, I managed to go there and I saw him. He spoke in my life. So can you say you were anointed by Dr. TB Joshua? Zimbabweans want to know. What I can say is the fact that he managed through the prophetic eye to see me in the service, which might have more than 100,000 people, and he spoke a word in my life and he prayed for me. I really believe he anointed me. Tichatora mukana uno kuti imimi muri yeZimbabwe muzive kuti mabasa ava Shem Hungwe sapastor veGrace of God Church. Rimwe racho hombe ramungade kuziva nderekuti vanotaura nemwana ari mudumbu vachitotaura naye. Isusu hatisi kuda kuvataurira, tiri kuda kuti ivo vakuudzei kuti nhema dzavanenge vachikurukura nemwana iyeyu ndedzei uye zvii mashiripiti avanokwanisa kuita kubatsira imi mhuri yeZimbabwe. Name of Jesus, you child, move. Pastor Shem Hungwe, the criteria of anointment. Vanhu vakawanda vanoenda kuNigeria, mapastors nevamwe vakadaro, vachida kuti vamite TB Joshua. But imimi muri kupatsana nguru yekuti 4 times you went there. Hamuna kukwanisa kuanointwa. Makazoanointwa the 4th time. Masvika ikoko. What is the criteria of anointment yemunhu? Wow, what I can say on that issue, you don't choose to be prayed for. Like Iwo, the man of God, what he always says when he's preaching, he always say, as the Spirit leads, and God's time is the best. So what I believe is, pese panda ienda, maybe the right time yanga isati yakwana, yokuti munhu waMwari vagone kutaura muupenyu wangu. But when the right time came, that is when I was located in the crowd. Nandakatogarawo mu crowd. Then that's when he came to me and he spoke a word of prophecy in my life. Randinotenda kuti ndorazonza shanduko yese in my life and my spiritual walk at large. I mean, the people from other country. Tiempo profecía, dicho este hombre, deberá para no regresar a la prisión. The people from other country, come. God want to use you. You, Papa. You're an evangelist. I receive, Papa. So please, you should be ready. I receive, Papa. I receive, Papa. It's your brother. I'm from Zimbabwe. Go and wait for me. Go and wait for me there. Yes, I don't want to waste your time. But Nigeria inozikanwa nenyaya dzemishonga uroyi nezvimwe zvakadaro. Why choosing Nigeria in particular? Why choosing Nigeria? Why didn't you go to any other country? Yeah, I don't deny all other countries vane vanhu vaMwari. Even here in our own country, tine vanhu vaMwari varimo whom we respect as fathers of the land. But the fact yokuti I was much exposed to Emmanuel TV
ndipo pandaionawo munhu waMwari, and I chose I think you know even muchikura kuti mwana wega wega anogona kuchoose a role model mulife yake kuti this person is my role model. If you are a footballer, someone can choose that Messi is my role model. The same to me with what I felt in my spirit. I chose the man of God. If I can walk in line with the way how God uses him, maybe the same grace upon his life can operate also upon my life. Maybe you can enlighten my viewers, my Zimbabweans, kuti nyika ino haina here such powerful prophets equating to TB Joshua. Wow, I cannot necessarily say nyika ino haina vanhu vaMwari. There are a lot of men of God, and to me, I regard them as fathers of the land. They are fathers of the land, but sometimes you might realize kuti kuvaona kunogona kunetsa, but as compared to when you go to a foreign country, unogona kuva neaccess nokuda kwekuti muenzi kazhinji pamba unokurumidza kubatwa zvakanaka, unokurumidza kugamuchirwa. Saka what I've realized ndezvekuti it's not like hatina vanhu vaMwari muno. Nditori nevanhu vakuru vaMwari vekuti I am praying even up to now kuti if I'm to meet with Prophet Makandiwa, if I'm to meet with Prophet Magaya, I know they've got the grace of God upon their life. I see issue yekuti it's just automatic transformation from witchcraft to churchcraft, because in Nigeria inozikamwa kuti zvakawanda ikoko, mukangosvika munongosvika muchipiwa muhamadzoka kuno kumatweni masimba munongedza vanhu vachiwa etc. zvobva zvangonzi haiwa zvaita. What I can say is Nigeria makaiziva nekuda kwemamovies avanoita, they show their other side of life. Muno muZimbabwe macho munotoroiwawo, because if you check vanhu vatinonamatira, you realize they've got the same problems atinoona even kunana Nigeria kwacho. So it's only that here in Zimbabwe we didn't expose the bad side of our culture. So I cannot say it's because Nigeria kune ma foreign powers. Of course they are there. Even here they are there also. In what form were you anointed? Maybe ndokuti vanhu vanyatsoziva. Nokuti tikangoti anointment. Chinyi chinenge chiitika, the process. The process, what I believe is there's if we read the Bible, 1 Timothy, you realize that Paul anombotaura na Timothy achiti, Timothy my son, chengetedza chipo chomweya chauinacho chawakagamuchira kubudikidzwa nekuturikwa kwemaoko. So there can be a transfer when someone lays his hand upon your life. It doesn't necessarily mean urikunopiwa zvinhu zvinobatika. No, the word, even if we check from the beginning, in the beginning was the word. That is Genesis 1. It means a word rikataurwa even in someone's life, rinogona kumeka any impact. That is the same with witchcraft. They speak words. So it doesn't necessarily mean zvinhu zvinobatika zvokuti urikunopiwa zvinhu zvinobatika. When we talk about the anointing, the word can be released. God wants to use you. And the fact that the word has been released, zvotanga kuitika mulife yako. But it doesn't also mean automatically it begins to happen. There are a lot of things that you need to consider in the Christian walk, in the Christian life. Number one, you need to fast. You need to pray. You need to work on your character for God to use you. Matsanangura kuti mune prior knowledge. Before you went to Nigeria, makanga mine prior knowledge yekuti Mwari arikuda kukutambidzai chipo. Makazi wasei. When I grew up, ndingati zvinhu zvomweya, sometimes like what I said kuti Timothy unonzi Timothy, chipo chauri kuona chiri pamusoro pako ichi hauna achisi chipo changoya. Ndakambochiona muna mbuya vako Lois, ndikazochiona pana amai vako, ndikazochiona pauri nhasi. Saka chichengetedze. You realize kuti if I am to check my background, mbuya vangu vaiva muprofita, munhu aitonamatira vanhu. That is the same even with my parents today. My mother
munhu anotorota hope even zvese zveministry isati zvaitika ndivo vakatotanga kutotaura kuti ndaona mwari vachikudai and through visions and dreams zvinhu zvandaisangana nazvo in my walk of life. Ekunigeria kunonzi munhu anovhura tepi kudai TB Joshua Dr. kwamakaenda, he opens up a tape, yotaurwa kunzi this is the blood of Jesus, put it mumvura, wotakura mvura yacho handiti ine container, take it to Zimbabwe and start opening a church. Ndo zvimwe zvezvinhu zvatoda kuti muudze vanhu kumusavande imimi zvamakawana. Tiri kuda chokwadi nekuti dzimwe nguva vanhu vari kushupika kuti ndayamurwa voshaya kuti the source of power riri kusenza nderipi, ndereropa here, ndere chokwadi here raMwari. If I'm to answer, those are lies about the men of God. Hakuna tepi inovhurwa. If you check every prophetic word he has released, zvinhu zvavakataura a way before kudona kwe building, zvinhu zvavakataura and vachiti you see it written all over the world, and the papers and the media, it's an issue they will talk about. And sometimes those things mwari pane zvimwe zvinhu zvavanotendera zvokuti it's beyond our control. Jesu wacho chaiye akafa akatadza here kuona kuti ndinofanira ndakuda kuiswa pamuchinjikwa rega nditize. Those things they can happen. The disciples of Jesus chaivo vaiurawa vanga vasingaoni here, they could see, but there are some things zvinogona kutenderwa naMwari kuti zviitike. Kana Mwari ari wemasimba ose, yes, sekutsanangura kwamunoita imimi mapastor, yes, you don't need reference from anyone. Pandakagara ndiri panapa, yes, ini ndinongofanira kutaura naMwari ndichinzwikwa kana ndiri kutaura in faith, yes, handiti, yes, zvakadzama mukati memwoyo wangu. Pasina imimi pastor musipo, tisina kana reference yeBhayibheri iroro ramunoshandisa, handiti, ini kana ndakatendeka mukati memwoyo wangu ndine kuchena kwandinako, ndinonzwikwa nemusiki nokuti ari pese pese. As far as God is concerned, why would we want to go and search for God at a particular place? Even in the Bible rinototaura kuti Solomon paakavaka temberi vanhu vaitoenda Jerusalem. That was a specific place where they were going to meet God. Kune nzvimbo dzaibhidwa ma-altars. Mukatarisa Abraham unonzi akasvika panzvimbo inonzi Luz, ndobva paita an open heaven. Jacob achipfuura the same place wakasangana naMwari papa akati surely God is here. So it doesn't necessarily mean kuti of course God is everywhere, but you can have an area yokuti unoziva kuti this is a place of meeting with God. And kuenda kwevanhu kwatinenge tichiita kunzi waenda kuNigeria hazvirevi kuti hatisi kutenda kuti munomu muna Mwari. That is not it. That is not the point. But what we are doing is the things of God. You should have a man of God also who can speak a word in your life. Life yechinamato haisi yekungoti unozvicontrola wega. If you check even Jesus himself ari Mwari aitoda John Mubhabhatidzi. John the Baptist ndiye akatomunyika mvura ndobva mukumukidza kuti atonzo as much as he was a son of God. Haana kubvira aona an open heaven kusvika bhabhatidzwa naJohani ndopanonzi denga rakavhurika. A son of God needed a person. Masika muNigeria mawana mukana wekuchitaura zvino kusangana na Dr. TB Joshua at the point of contact vachikuonai. What is it that you were given as power in terms of anointment nezvamuchazoita madzoka kuno kuZimbabwe? It doesn't necessarily mean pavakati I want to see you vane chavakandipa specifically. Nokuti pane nyaya dzekuti vanhu vari kushandisa oil, vari kushandisa mvura, vari kushandisa zvese zvichipuhwa vanhu, micheka, handkerchief kachi. Imimi, what is it? You know what? Yokushandiswa kwezvinhu, it doesn't necessarily mean kuti simba rinenge raiswa pachini ichocho. No. Mukacheka zvese zvamuri kutaura kuti vari kushandisa mahandkerchief zvinhu zvakaitika even in the Bible, because the Bible should be the standard of our life. If we check in the Bible,
Paul akashandisa handkerchiefs, Acts chapter 19, and God performed the miracles using the hands of Paul, such that out of his body aprons and handkerchiefs were produced, and the sick were healed. Which means Jesu pachake unoti wanamatira bofu wakarisa madhaka wakatora mavhu wakaisa mavhu apo zvikanzi enda kumvura kuna slowa undogeza kumeso kwako uchapora. So zvese zvari kuitika izvi, and iye personally Jesu but greater works than this shall you do. It doesn't mean kuti kushandiswa kwazvo there is something new that is happening. Hapana chiri kuitika panyika pano chiri new. Everything chakatomboitika. That is my take. Imimi TB Joshua. Akakupai chi? What source of power ramakushanda naro nhasi muri muno muZimbabwe ramakawana kubva kuna Dr. TB Joshua? You know what? The laying of hands is enough. There's no need of anything pure. Though you can use the anointed water from the man of God, but it doesn't necessarily mean kuti ivo vanokupa mvura kuti enda undoshandisa. It is according to your own understanding and the revelation. Kuti Mwari pano vari kunditi use a stick. Moses chayakanzi use a stick. God can instruct you at a different time. Kuti shandisa chakati. You can use even the Bible. Kuti urika Bible ripa munhu opora. You can even use your own jacket. Anything that you can use. The fact yokuti the anointing has been transferred on it. It can work a miracle. So it doesn't necessarily mean kunzi uya papa side pane zvavanokupa. No. Saka muri kuti mhuri yeZimbabwe yese yakaterera. Endai zvenyu kuNigeria muchinouya nezvamunouya nazvo aiwa kwakanaka. To my own understanding is Bible rinotaura kuti edzai mweya. If you are to watch the men of God and ukatenderana neministry yavo, I think there's nothing wrong to go there. There's nothing wrong about it. Iye zvino muri tiri kuona muchiyamura mhuri yeZimbabwe mumachechi menyu. Asi dambudziko seiko madzimai arivo vatiri kuona isusu vamuri kunyanya the percentage yevanhu vari kuyamurwa mukati memachechi vachimanifesta pachibuda mademons and what have you. Sei vakanyanya kuwandira kumadzimai? Who are you? Speak out! Speak out! See what is happening. Hey, leave it. See what is happening. Who are you? Who are you? Speak out! As he's being set free, God is setting you free in the name of Jesus. I receive my fire! Do you know your time is over in this body? Huh? I said, do you know your time is over in this body? I said, who are you? Huh? So who are you in this body? Speak out. You are judge. If I am to answer that, you realize that women, the reason why they are vulnerable is 90% of the mind of a woman is inclined to perceiving. Vakaona munhu vanogona kukurumidza kuti give in kutoti munhu waMwari, or there's something chitori right paari. Whereas men, you realize kuti 90% of the mind of a man is inclined to reasoning. That's why muchiona kuti mimi naro dzakatowandisa ipapa. It's because a man is inclined to reasoning. Anoda kureasona. And if you check the same women, ndiyo vanogona kuti even zvinhu zvemweya zvacho vanogona kukurumidza futi kugamuchira. Miracles, they can quickly happen to them. Because once they perceive kuti zvinhu zviri kuitika pano zvinenge zvechokwadi, akutogamuchira. Saka you realize they also end up being vulnerable to attacks. But at the same time, they can quickly also receive miracles. Masangana na TB Joshua, right away, what was his words to you? Okay. If I am to answer that question, there are some things that are done on the public, like the word he gave. God wants to use you, so you should be ready. It means it was for public consumption. Whatever that happens sometimes in the private, this has been even muno chaimo. For the public.
Saka that is what I can say. Hamuna mhiko dzamakapiwa here mimi kuti kana waenda usazodai. What I can say is all powers are subject to the power of God. Hakuna mhepo dzamunoti dzinogona kuzosumuka dziri above the power of God. But you have a channel under which you work. The modus operandi yamunoteera kuti the modus operandi is when he speaks to you, make the word of God the standard of your life. You realize after you receive a prophetic word, the thing chinochengetedza is really chiprofita pamunhu, even healing, even a miracle, is when you make the word of God the standard over your life. Pane mhiko dzinopiwa munhu ati nhasi inini ndaenda kuNigeria ndanangana nezvekuti ndiri kuda kuti ndizodzoka munyika ndichibatsira ndichibata basa raMwari. Vanhu vane mhiko dzavari kupiwa dzakangofanana sekuti usazobate madzimai kana kuti usazodai kuti zvinhu zvako iwewe zvirambe zvichifamba. It doesn't necessarily mean kuNigeria ndiko kunoita kuti respect the word of God. Kutoendako kwandakaenda handina kuenda ndiri muEdheni, ndakaenda ndiri muKristu. Kureva kuti I understood even the word of God. But chinozoitika ndechekuti once you you receive a confirmation or an impartation from the man of God, chinogona kuchengetedza anointing is when you also respect the word of God, even the Christian walk. Hazvirevi kuti when you go to the public to a private place urikunoitirwa mhiko dzako no, it doesn't necessarily mean that. Sometimes you can be in the private, ivo vacho vanogona kusatokuona, vodaidza vamwe vanhu vanogara nevo macounselors votanga kukudza kuti you need to walk in line with the things of God. You have to respect the word of God, stay away from sin, make the word of God the standard of your life. That is sometimes zvaunogona kunge wadaidzirwa in private kuitira kuti the prophetic word rinenge rareleaswa rite come to pass. Kune vamwe vanogona kunge vari kuenda kwavanenge vachienda to answer for themselves. But looking at my own account, I went to see the man of God because of what I saw and what God revealed to me. Zvavari kuitiswa naMwari. Zvokuti vamwe vanozoenda vachindotsvaga mishonga, those things they are there. I cannot run away from it. That's why Bible rakazotiti ngwarai senyoka muchenjere mupfave senjiva. Master Shem madzoka enini kubva kuNigeria mapinda mundima maakushandira mhuri yenyika inoi. Titaurirei mabatsiriro nevanhu wamakabatsira, evidence dziripo. Kubatsirwa kwevanhu naMwari ndekwekuti God is the answer to any problem. You realize kuti everything that is happening, the cause of it is the devil. So there is a need for the power of God to be seen through miracles are tangible, and this is something chakagara chiitika in the Bible. Pese tinotaura nezvaJesu. Jesus was healing the sick. Jesus was casting out the devils. And we are said we've got the same nature with Christ. It means zvese zvakaitwa naJesu, we have to follow the same footsteps. The healing of the sick, kudzimba kwemweya yechina. That is the evident power of God. Mwana apedza O level nhasi. In less than 6 months, mamunzwa emimi kuti he has traveled to Ghana. Atodzoka. He has established a church. And the church yake akutovaka atoene dzimba dzinosvika 1000. Akutosponsor mabhora munyika ino, akuita zvese. Sei pasina kutya kwevanhu kuti mwana uyu zvinhu zvakauya sei izvi? How can you make billions in less than 6 months? Vanhu vachingoti ndiMwari, haiwa Mwari akanaka. Honai mwana uyu akomborerwa. Pedzisire tozunzwa kuti kudzimba dzacho kwavanogara kunonzi kune nyoka inorutsa mari. Kudzimba dzacho kwavari kugara mukadzi wacho haabvumidzwa, havafaniri kuti vavabakidze moto pamba. All those things. Isu imimi muchiti patsanangure kuti kuisa ruoko chete wapedza.